munhu anonzi Blessing Jeduthan. Handisika ndakati nini ndasangana nesong iyi mukufamba. Handisika ndaingofamba mastreets eFacebook eYouTube echi varadhuma nesong inonzi ndinonzwa mazi. Banana song ichiratidza kuti isong nyowani yakatonzi 2 days yangatonzi 1 day ago. Ndikati song inokozita nyowani sei kumpisira kuti song nyowani sei ndikafunga vamwe ari kuitawo cover. Then matotozotanga kutozonzwa mafunga achitaura kuti song yeyi ndiye muridzi wayo yeyi. Song inonzi ndinonzwa mazwi amunoziva yaya. Hazvika. So ndopanawa ndati ninika I will have to try to find this guy. Hazvika. Ende ndakwanisa kumuwana nhasi. Saka ndati tichimboyatsonzwa nyaya dzacho chedzo. Tinyatsonzwa kuti zvinhu zvayo zviri kunyatsofamba sei. Handisati ndaona vamwe vari kuuya. Guys, kune vari kuona. Can you please tell me if you can hear us? Because to those who are watching, thank you so much for coming through. Please let us know if you can hear what I'm saying. If you can hear me, please let me know. Let me know if you can hear me. Apana mnatakomenda ndinoda kuti ndione kuti pane here anokwanisa kukomenda achindidza kuti ndiri kunzikwa here. Because ndinoona nge ndiri kutaura ndifunga ndiri kunzikwa ndisiri kunzika. But let me check with my other phone probably. Thank you so much to those who are coming through. Tinambonyatsonzwa because nyaya iri kuitika ndeyekuti pari kunzi izvo maSongs ari kutorwa, vamwe vari kutora maSongs evamwe, vamwe vari kuita sei. Saka tiri kunzikwa. Tiri kunzikwa. Right. Yes, Abednego Mudarikwa, thank you so much. Eagles K, thank you so much. I can see Diana Rosapi, I can hear you. Thank you. Good. Yeah, saka tiri kunzikwa. Right. So, guys, nyaya tinayo panapa. Ndeyekudai so. There was a time ndakaita video, ndambotara nezvazvo. There was a time ndakaita video. Ndikati inini ndambonzwa ndakanzwa chinzi pane maSongs ari kutorwa. Ende song inonzi ndinonzwa mazwi emufesi anonzi Kuda Mutsvene. Mamunza munhu anonzi Kuda Mutsvene. Everyone knows. So nhasi ndauya naBlessing Jeduthan. He's the one akaimba song yandakaita a certain video last week. You can check it out. It's on this channel. Wobva wazvionera, wobva wazinzira ndichitsanangura nezvayo. So Ngoma Jeduthan, thank you so much for taking your time to be with us today. Thank you so much, man of God. I'm also happy to be here. Tinokutendai baba. Right, so nyaya tinayo nhasi ka tidambonzwawo nezvemunhu anonzi Blessing Jeduthan. Chimbotiudzewo munoita nezveingoma wangu chii zviri kumbonyatsofamba sei zvichiitika tisati tapinda mukati tinombonyanzwa inini ndimani munoita nezvi. Blessing Jeduthan is a married guy, one wife and nemwana one musikana. I'm born Blessing Chidzurira actually. Studied a bit of accounting ku National University of Science and Technology. Though this now was because I wanted to pursue music. So 2014 I ended Starbright competition with them. Followers my talent show. Pane pamati munonzi Blessing Chidzurira. Handitika? Yes. So inini aminzi Blessing Chidzurira maunzi Blessing Jeduthan nderimwe zita rakati razita rebasa rakataura naApostle Chienga richinzi. Anzi anozoita mazita. No, what happened is I've always grown up a worshipper. So in all that I used to receive my prophetic word, I am a prophetic worshipper. So one of the days I had a dream. So in the dream there was a man of God who was explaining to me about Jeduthan and the sons of Jeduthan and how they were serving in the house of the Lord. But in my entire life, I had never met and I had an encounter with that name anywhere in the Bible. So when I woke up in the morning, I staged through the Bible. Then I discovered that this guy was a prophetic worshiper in the Temple of David. If you read it in the book of Chronicles.
So to me, it was more of a confirmation of what I think Mary called me for prophetic worship. So I just thought, plus also at that time, God had given me a mandate to minister to 1 million souls, and I can a specific sound. Yeah, include the chirungu and what. So I just thought that because one what chidzurira. No, the varungu nemachina atichidzurira. Let me just adopt the name Jeduthan. That's how the name Jeduthan came about. Oh, was it did out from about when Yeah. Jeduthan is that in Angara or Raju Ingara? Kudhara chonga momuzivai mana kangotaurawo zvaari achimbotaura zvacho. Right, so ndemabva mataura nyaya yestarbright chii chakaitika kustarbright makawina starbright muna ndiri 2014. 2014, yes. What happened is my team that what happened is when I dropped out of varsity, just after I'd done my attachment to Harare, because of other issues and stuff. The only solace that I had was music. So for music, I then one of the days I was just walking around the streets of Harare and I 10 the one who get us my registrations and what. And I was eager to find out what's going on. Not discovered why register as a Starbright. And I'd never been in a music competition, I've never been to any music school. So I just wanted, because by that time I didn't have anything to do. So I just said, let me just occupy myself with this thing. No banda register. And I got to register this number and I'll pay that. So then Pana register, we went home. Some few weeks later, I wasn't sending a message, gonna go audition. Then I went for the first audition, second audition, boot camp, quarterfinal, semi-final. That was my semi-final. And then eventually I won Starbright in 2014. Oh, yeah, so was how was the feeling? Yeah. How was the feeling? And also, is it helped you in any way? Because now I'm just children, I know in now voice and America is good talent and then answer for one of them in any way. So far. With Starbright, the amazing thing is good team. Over and above my prizes, like the physical prizes, Marie, because I won Marie, Nest dinner, and all that. Apart from those things, Vano could decide how to become a professional musician, from songwriting to how to manage your band to how and a band last minute. How do you do it? How do you handle yourself? Character. I remember we used to have Vana Rabson Shumba coming to do motivational speaking, and it also exposed me to a lot of people, Anna Auntie Dorothy Masugu, and Anna Banim Pariwa. And I was on ZTV almost the whole year. And sometimes when I'm walking around, you have people that can identify with, I know you, So it has given me a lot of opportunities. And there are certain places that when you get there and when they remember that you've been a part of that, it makes life easy for you to do for me it has, because by that time I wasn't a good musician. That's the honest truth. When I entered the competition, and even Pandara Wina was not the best voice, but I always tell people that I think that was just God confirming that He had called me for music, because investor was studying accounting, but I think Marwan Wadamanda that Kuno for music. But it helped me to discover myself. Now I'm into music full time because of that. So saka music inotoitika full time zvekuti unotochengeta mhuri naye here music wezamana ndombozvana vachikuti pakaipa zvinodependa sometimes vamwe vanhu vanongoita zvisina direction, like what I won in 2014, but people are only getting to know me now in this is now 2020. Why? Because over the past few years I wanted to discover my voice. I wanted to discover my message. I wanted to discover within the industry, the path and fit as blessing.
So a lot of people vanongomhanya kungopinda, but vasina a strategy of how they're going to do it. But if you have a strategy and you build your brand slowly, eventually people will accept you and it's not Aramaic. Alright. Pane imwe nyaya ndaubvunza. Ndakaona a Yeah. certain article madays apfuura yanga yakanzi hanzi Nelson Chamisa's Protige. Hanzi Protige ndini. Avero hanzi Nelson ameno madhira makaita kunge Nelson Chamisa ari kunzi hanzi makaimbira song Nelson Chamisa kana kuti makatumwa kuzoimba naNelson Chamisa. Ameno something to do with Nelson Chamisa. Chii chakaitika naNelson Chamisa? What happened is last year in 2019, I was invited to Kunoimba Kurufaro, kunosangana the whole of AFM Zimbabwe, yes. So Yeah. on my way to Rufaro, I think the previous day or 2 days before, Mwari vanga vandipa a song for Zimbabwe. Mwari had given me it's a prophetic song for Zimbabwe, Nyarara Zimbabwe. Where God was just encouraging us to be. We are not very far from where God wants us to be. We might be going through a lot of things now, but you are still the apple of my eye. But when I was given that song, in between my services, and then I discovered the whole of Rufaro fell in love with the song. So then I came back to South Africa and I recorded. Yeah, so I came back to South Africa and I recorded the song, but then this Badara song, I was invited back to Zimbabwe again. So ku church kwandaka invited was ku AFM ku Broadale, ndo kunopindira Pastor Chamisa. So it happened because I was singing, he was in the service, and he loved my ministration and the way that I was doing things. So after service, I was invited to office Namfundis and then and we had a chat and all. So within the conversation, Mfundis vataura nyaya song iyoyo Nyarara Zimbabwe. So how far with the song? Chichi was we really waiting for the song. Because I know I've done the song, but I haven't paid for it. I don't know then Pastor Chamisa about how much is it? And then he gave me the money. As a pastor, angasarira mukomana wachimba. So vandakaona article ndakatoshamitsika kuti malevhu andakuisiwa aya. Which means was kana iri song iri prophetic vagara vaNelson Chamisa vane vaNelson Chamisa vane zvavari kudawo kuitirawo Zimbabwe. Saka isi vatozonzwa zvichinzi makaimbira song yeZimbabwe. Inanoti vamwe matoti mwadzaiva inonorowa inonoimba. Saka vatori pastor like ipapo he was talking to you as a pastor kana he was talking to you as a politician ari kuti vaudze vanhu vekuZimbabwe kuti ndikuuya zvichaita. No, that we were talking as a pastor because he's an ordained pastor in AFM. Vanhu vochechi andinopinda inini. So and ipapo pachechi pacho vatongoriwo mwana wesangano. He's not even a pastor there. Atongoriwo mwana wesangano. So they don't go taurawo zvedu senyayawo sevana vesangano vasanganawo pa church. The song has got nothing to do with politics. It has got nothing to do with Chamisa, nothing to do with anyone. Yeah, iripo pa YouTube inonzi Nyarara Zimbabwe. You remember song ya mukoma take sure inonzi kana nyangwe zikaoma zikasikepi. Yeah, inoprofita pamusoro peZimbabwe. It's more or less yakada kuenda ikoko, but iyo zvayo it's a message yandakatonzwa kuna Mwari to declare over Zimbabwe. So it's there on YouTube. Anoda kuiona Blessing Jeduthan official Nyarara Zimbabwe. Yes, song iyoyo guys, munenonocheka Blessing Jeduthan official. You also get music yake ipapo so unono subscribe ita notifications so that unokwanisa kuramba uchinza. Then pane nyaya iri kupisa yacho voice varavara kwanda kutobvunza mumacomments kuti chitiudza nyaya yesong inonzi ndinonzwa mazi. Kuda Mutsvene akapa chimwe here kana kuti haana? Chimwe yadzotsanangura chii chakaitika panyaya yesong iyoyo? Song iyoyo manje zvakaitika ndezvokudai so. Zvakaita pasong iyoyo manje. Mira ndimbogadzirisa panapa ndisikona zvichiitika nefoni yangu.
Hangaigadzirike Right. tinyatsonzwa. I wrote this song in 2012. So, in fact, what happened was I wrote the song in 2012. Baba. So that I think the same weekend I got a song. I was preaching to church kwedu. By that time I was in Dandriku Harvest House. And then before I preached, I sang the song. One of my friends, an minister, Welcome Nariswa, he played it. And then he loved the song. So at the same time, that friend of mine, Anos Welcome Nariswa, he was preparing for his first DVD. And then and I was one of his backing vocalists. So Tower per DVD in 2012, when he did his songs, during the break, Annette and nobody did, we are in the song. So, and then I had to do an impromptu song, just as it is. So somehow the song I saw per DVD and people loved the song. So from the DVD, those songs yakatanga kuimbwa nevanhu from Masvingo, because I was in Masvingo that time. In Masvingo, and then the song ended up moving kusvika yandosvika kuna naHarare. Patori nevamwe vandakamhonzwa vakatomboiclaima futi song iyoyo ndobva yandosvika kuHarare. Shamwari yangu Kuda Mutsvene akainzwa ichiimbwa naMinista Maindera Mendel vakasangana nakuti vachitoimba song iyoyo. So then when Kuda came to South Africa, mati shamwari yangu Kuda Mutsvene ndobva ainzwa ichiimbwa naMinista Maindera. Which Minister Maindera vakatomboimba futi? Yeah, not kuti vakairecorda but vatoimbawo kune imwewo service somewhere. All right. Yes. So 2016 in India kuno South Africa, then Kuda came ku SA. So aimba ku AFM in Joburg. Then vanhu vaimuridzira ndo vanopinda kuchechi kwangu, and vanhu vavo takakura tese kumasvingo. They were there when I did the song. They know the song. So akauya akati pane song yandakanzwa ndoda kudzidzai what ndobva vaimba ndobva vairidza sikanzi hatoiziva isong yani yablessing. So after apedza ndobva auya kwandiri akanditi shamwari ndombirawo nditengesere song iyi ndinoida yakapenga. Ndikati no, that's fine, kana uchida song ndipe $500 ndokutengesera song. So ndo madhiri atakaita, then Kuda ndobva tunorecorda song. But after that, then I realized, I sat down ndikagara ndikafunga but song in the 2012, I didn't make any effort to market the song with izikane sezayanga yava, because at that time yanga yakuimbwa almost in every church. Because for me to sell the song, I think it's not a good idea, because ndimwari vamutsa song and mwari vanoda kuti song iimbiwe. Saka ndangobva ndangozoti anopa madhiredha chirega kundipa mari, I think let's just sing the song, because song yadi iri kufarirwa nevanhu. Saka ndo madhiri angaripo. Saka I think because people knew kuti song ndeyangu, they thought kuti Kudadi aba song. But isusu tinotowirana tinotozivana. Alright, saka hapana kuitika zvekuti mari akabva azoramba kuburitsa kana kuti chichichi makanyatsototaurana zvikatoita po? Maya takatotaurana. But he's not the only one. I also have a friend of mine anonzi Praise Guvea akatoitawo takatotaurirana. Ndikati no, the song ndimwari vaita kuti izikanwe nevanhu, saka ndimwari vari kuda kuti iimbwe nevanhu, saka ngavaimbe. Saka the only thing that I asked was kuti pamuri kuimba song, so credit kuti ndini ndakanyora song, and also hapana munhu anofanira kuimba song asina kundiudza, of which if you check pama sleeves avo and everything, they have credited kuti I'm the writer of the song. Alright. Kupanyaya dzema-awards manje munoita sei ipapo, zvinofamba sei? Because iyo ndo akanyora song but haana kuda kuwina ma-awards iri nayo song. Pama-awards manje pava pane best song ne-best nema-songwriter na-songwriter, of which vanhu vekumapemekeni vakaita mistake iyoyo kuti vakazonyora Kuda, and I had to sort of write something on Facebook chokuti no,
Kuda is the one who did the song, but I'm the one who wrote the song. So they need to correct that and write with the Blessing is the one who wrote the song. Kuda only sang the song. But Unfortunately, eh, apana award yakazowiniwa ipapo. That's the unfortunate part. alright, kweyo nyaya yekuti maSongs bhozi inini ungati kutaura chokwadi mukufamba mune muchinzi tichiponzwa zvonzi iyoyo song yo hanzi haisi yega ende wandotaura ndoti hanzi haisi yega maSongs kuda ane mamwe masong anopota achimboti tu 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 achitora izvozvo handizoziviwo hangu handizozivi hangu maybe handizozivi but handizivi iye ndiye angatokomenda ipapo kana vamwe vakabirwa ndo vangakomenda. aiwa in that case I'm not trying to pane vanhu vari kutoseka vachiti hanzi kudai uda kutsvaga nyaya guys hasina weza kutsvaga nyaya tinonyatsonzwisisa guys ozati baiba ini ndakaona vanatanga kuitawo anguwo ma-assumptions nechii nechii so I had to find you so that you can tell us. It's just that ndakambotira kutsvaga nhamba dzakuda Mutsveneka vanhu ndakadzishaya vanhu ndicharamba ndichidzitsvaga kuti ndikozokuto mukuru zviri kufamba sei bwezi ndogona kuzokupai nhamba dzake ndinadzo. Alright. Asi zvinoitika here kuti magospel musicians anobirana namaSongs bhozi isi toziva kuti zvinoitika kunana Bazuka nana Deflex ndo vatoziva vanonzi Bazuka azotora song yavo Deflex azodai so ndozvatoziva kugospel zvinoitika mundarani makaona pane song yainonzi handina mweya unotongwa iya yakatombozobuda mumanewspaper vakutoitwa vamwe vakazosuwana vamwe vakatozoita community service vakatoendesana kumakoti zvikazodai it's very possible zvinoitika manje zvinoitika but I personally think zvangu kuti as gospel which we shouldn't really do that because I mean tiri kushumira Mwari mumwe chete kana pane kuri kuti pane zvinhu zvakadaro zvaitika ngatingotaurirana kuseri ongopedzerana kuseri koko kutoti haba chamwari wakakanganisa gadzirisa pana kuti zvozonzi hazvizodi kudaro. aiwa taurezve right. So guys a Blessing Jeduthan is a prophetic worshiper. Honestly there was a time I listened to his music kana paine makaona video ndakaita last week pakarohwa even song yacho yekuti ndinonzwa mazwi iyoyo handiunyepirai pane kanga muroero yakazoitwa so kairadza kuti iwe kana uchiunoza chikundi kutoita kwangu it's not because I was trying to fight Kuda Mutsvene. Okay. But I did it because I'm the one who wrote the song, and I felt Kuda did his own interpretation to the song, but it was only fair also for people. Financially, I did it because Kuda did his own interpretation of the song, but I also did it. It was only fair Vanzwe, the interpretation of the original writer of the song. When I wrote the song, what exactly was I hearing? What exactly was the Lord saying, and was the Lord ministering to me? So that's why I did it. That's why you find it was different from Kuda Mutsvene. Kuda Mutsvene is a bit up tempo, and then they in a kakutamba. But when I the song, to give people that feel when I wrote it was a worship song. Right. Pane vanhu here vanoda kubvunza some questions because nguva dzatiri kuona mana vadzinge dzafamba chiringa zuva. If you have got questions that you want to ask, or if you want to talk to Blessing Jeduthan, please feel free to tell me and I can send you link. Kana paina varuda kutaura na Blessing. Totaura navo ndizi. Blessing, would you want to speak to these guys? Volume yenyu inenge yadzika munhu waMwari, handisi kuti foni yangu here kati foni yenyu.
Handichanzikwe. Hauchandinzwe. Yeah. Hamuchandinzwe. Hanzi. Ndotongobvunza hangu kuti muri kundinzwa here. Yaba ndiri kunzwirai kure. I'm not sure. Let me try to add some people. Okay. Right. Ndaisa kune vari kuona guys, ndaisa link handiti. Just click on that link. Ukaklicka link iyoyo unobva wauya so that tinobva takuedha wobva wabvunza kana waine zvauda kubvunza. Because some of you guys might say, wese usingatipiwo mukana kuti timbobvunzawo mubvunzo. So if you want to ask him any questions, feel free to ask before we close, because tasara nenguva shoma shoma. So if I don't see anyone in the next few seconds, ndubva nanakisa kundi skin yako yachinja. Yachina. Vene akadati pamwe akadati yachinja. Skin yangu ndozoyengengura mana musandara mana. Ingorinya kuti panapa ndakaisawo panenge light. But kundi vanhu ngavaende kunosubscribe. Vanhu ngavasubscribe. Ende vanhu ngava song inonzi Nyarara Zimbabwe. Inini hangu maonero angu yakapenga kudarika ndinonzwa manzi. Song iyoyo my desire is kuti dai yasvika mufoni yemuZimbabwean wese. If people visit my page rakanzi Blessing Jeduthan, there's an option you can send a WhatsApp. Anyone another song I can send them via WhatsApp. But vanhu ngavaende vanosubscribe bakanzi Blessing Jeduthan official. That song Nyarara Zimbabwe, it carries a message for Zimbabwe. Saka vanhu should go and listen to that song. Vasingamhanyi. All right. Yeah, nonga muri kuzvinzwira mana. Go and get the song, and also if you can, unoona kuisa phone number. Is it okay? Tikatara phone number yavo. Number but vakaenda papage pane option inovaendesa kuWhatsApp kwangu straight direct. All right, unongonoklika page rangu repafacebook rakanzi Blessing Jeduthan. Ndokuti vaendewo vanolaika kundi unoziva kuti chi these days hakusina zvokutengesa maCD anoziya. Saka support yatinotoda ndeyekulaika mapage nekusubscribe vakanzi Blessing Jeduthan official. Mukangosubscribe ipapo matofanana nemunhu atenga CD. Ende hazvimbotore mari, kungosvika mongoti vakanzi subscribe zvatopera. So this is it, guys. Please make sure you subscribe to his channel, and Twitter zvinoitwa mosubscribe, moisa notifications, moteera music yake. If you can, please download or share with your friends. Inzwawo song inonzi inzwawo Nyarara Zimbabwe. Ongoita kuti vamwe vainzwewo kuitira kuti zvifaye munhu yese ainzi. Hatisi kuda kuti vanhu vazotanga kufunga pamwe nyika yakuguma. Ukanzwa muprofita ataura. Hanzi nemuprofita hanzi ndine song inonzi Nyarara Zimbabwe. So kana da kuziva chiprofita cheZimbabwe kuti Zimbabwe iri kuudzwa kuti chii, ende anoteerera song iyoyo. Handizvo? Ndizvo zvikunzi. Right, so thank you so much Mkoma Jeduthan for taking your time to be with us today. Ndaona time dzacho dzafamba, and I've been trying to see if there are people who are kuda kujoina, but no, thank you so much Kundi. I really appreciate it. Thank you so much. I really appreciate it. Ndimi makutotisupport radio stations avasidaridza music yedu. At least mimi ndimi muri kuda kuti zvitiitira apo. nyaya yemaredio. Alright, saka tichazomboyatsoitaura. Iyoyo togonazoitaura rimwe zuva. I think we need to discuss nyaya yemaredio station. Wezi nyaya yeyo ndikunzwa vanhu vakawanda ruchema nayo yesterday. Yeah, that's fine. All right, thank you so much, Baba. Thank you so much to everyone who managed to get through, who watched our video. Thank you so much. I really want to appreciate you.
And as usual, please share this video with your friends. And tichauya nenyaya dziya dzatombozitaura dziya dziri kudzoka mai manje vaziziva nyaya dzesitonyeni tichange tichitaura nezvadzo mai. So don't forget kuramba muchingosapota and also musubscribe muna Blessing Jeduthan. Thank you so much for being with us, and we are out. I will see you in the next video.